Maswera seiko mazimbabwensi. Maswera sei vana baba nana mai. Regai nditi mashoko angu ndeyekuti inini nyaya iripo, hatisi kuramba revolution, hatisi kuramba kurwira democracy, hatisi kuramba kurwira reforms, hatisi kuramba kurwira new election. Nyaya yangu iri pakuti kana ZANU-PF ichishandisa mauto zvainenge yangofunga, ichishandisa judiciary zvainenge yangofunga, ichishandisa polisi zvainoda iyo, kutora polisi kuita mudziyo webato noti wenyika, noti nokuti bato harisi state, no. Kutora army kuita mudziyo wenyika webato, sorry, not wenyika. Saka ndiri kubvunza kuti okay, ma opposition party zvaasina judiciary, zvaasina polisi, zvaasina army, zvaasina even everything, zvese zvakakepishwa under family of Mnangagwa and friends. Saka mapurisa enyika ndeapi? Mapurisa anoonekwa pakusunga vanhu vaba huku, but kana vari vanhu vaba zvinhu zvikuru zvinorema munyika, mbavha zhinji, mbavha huru zhinji dzacho dzakazara muZANU-PF. Vese vanhu vari kuba munyika vari kuba zvinhu zviduku, but zvinhu zvikuru munyika zviri kubiwa neshamwari dzeZANU, nevana vezANU, nemaminista ezANU, nevana vaMnangagwa, so ndo vanhu vari kuba zvinhu zvikuru zvinorema chaizvo izvo. Chimwe chingabiwa nevana veZimbabwe chii kunze kwemombe, mbudzi, nekungobawo zvitumwe tunhu tusina basa mumakambani, nekubata chaire mota kana kuti something, kana kuti kurobha. Zvimwe zvii zvingaitwa nevana veZimbabwe, nana Medha nezvimwe, nana Repi. But tikatarisa vari kuba mari chaisvinu mamillions, because munhu auraya munhu chaiye kana bhero hagone kubhabhadharisa million. Machaina akauraya munhu kwamutokoko havana kubhadhara bhero remillion, but vaifanira kunge vachitobhadhariswa mari inodhura yekuti kana vanhu vazvizvarwa zvenyika iyoyo zvinofanira kubva zvadzidza mutemo, vaifanira kubhadharwa mari isingaiti paya, vaifanira kubhadharwa mari iri more than kuma 100 million, sorry, because haasi munhu wemunyika imomoka munhu uyu uri kutyora mutemo plus uri kuabhusa zvizvarwa zvenyika iyoyo. Saka iko zvinezvi maminista eZANU-PF vanoba ma-thousands, ma-100,000s nema-100,000s nema-millions. Zvingaenzana here munhu aba chinhu chinongokosha 2,000 kana kuti 200 kana 500. So ndoda kutaura ndichiti saka vachamisa vamunoti imimi havade kubatana nevamwe. Imimi wacho ndimi makanga muchivashungurudza muchishandisa polisi, muchishandisa army, muchishandisa judiciary, zvamunotoziva pachitsotsi chenyu sechikwata cheZANU-PF. Nazvino maakushishidzira vanhu muchiti ndinotoshama kuti wana mebho wakuita miswe yokusvika pakushishidzira Chiwenga kusvika palevel iroro. Ini waChiwenga wafuti soka. Alright, enaro ndingazopesa ndakutsautsira ndotuka maleaders anopesera kuti maakutsautsira. So regai nditaure ndichiti Mwari vatibatsire. So unotoshaya kuziva kuti waChiwenga sei vakanyarara, sei vari kutarisa zvese zvichiitika izvi, but vanhu unonzwa vachiti vari kufunga chaizvo, vari kuona, vari kudidini. So vana mebho kusvika mebho chaiyo kujairira Chiwenga mebho. Bantu imi wantu mebho chinomona chai kuthreatena Constantine kuvhera Chiwenga. Nana Muriswa wese, nana Mutsvangwa, akomana nembwa dzese hadzicharespekte Chiwenga iko zvinezvi. VaChiwenga vakazviparirawo vakomana, chavakanga vachitutirawo mhepo idzi. Iko zvinezvika kuti unyatse kuchiona rugare chairwo, havasisina rugare vese nemukadzi. Nana Pumbi Donha vari mubato vari kungotaura zvavanenge vangofunga muzano imomo. Saka ndiri kubvunza kuti iko zvinezvi tinoda kuti tiite new election. Tinoita new election dzacho idzodzo. Tinodziita nei? Because hatina zeki. Zeki ndeye ZANU. Saka toenda here kuma election, mvunzo wangu.
tichimonitwa nezano because second ezano toenda here kuma election judiciary iri ezano toenda here kuma election army ichimanitwa nezano police ichimonitwa nezano saka ma election acho anoitirwei ende pamusoro pazvo ma election kuti aitwe kunofanira kuitwa ma-reforms ndiwo ari kuhandwa nezano, ndiwo ari kunzvengwa nezano, ndiwo ari kutizwa nezano, ndiwo ari kunzvengwa akonzeresa kuona zvese zvokunzi kubridja mutemo, kuda kuzojamba referendum, kuda kuzodini. Nyaya yavo ndeyekuti vasasvika pakupinda kugadzirisa ma-reforms emitemo yema-election because vakapona neburi retsonoka, vakabirira Nelson Chamisa kavana. Vakabirira, remember 2023 vakabirira Nelson Chamisa, 2018 vakabirira Nelson Chamisa. Saka iko zvino izvi vachibirira futi kuti vachizviita futi zvakunetsa because munoziva chinhu chinosvika pakufumuka. Zvakafanana kuti uri kuhura nemukadzi wemunhu, vanhu vese vokuona uchibuda uchipinda mumba memunhu, end of the end zvinenge zvafumuka zvinozara nyika yese kuti nyakati. Saka zvinhu zvezano zvazara nyika yose, everybody nevana vadiki nembwa nehanina nezveshe, vanhu vese vari kuziva maitiro neunhu hwezano vakuuziva. Saka zvakurema kuti pauye futi imwe election iwo mapata achiziva kuti achidazira kutoda ma-reforms, iwo vanhu vaitadzira kuti ma election akabiwa, SADC ikapupura, Carter Center ikapupura, European Union ikapupura, African Union ikapupura, SADC ikapupura, even United Nations chaiyo. Saka zvakunetsa. Saka nyaya yekuti vanhu vaende kuma-reform manje yakaomera zano, yakapfawira ma-opposition. But chokwadi chiripo ndechekuti haisi nyore, never. Andifungi kuti vari vezano kuti vangapakunda apa panoti ma-reform apa because vanenge vaziva kuti varoiwa kusvika pekupedzisira zvokuti vanenge vatopuhwa kuparakwati isingaiti naChamisa. Anenge avapa kwarakwati mushonga chaiwo wekubvisa manamatodzi because hakusisina law above the law. Even wangoita zvinhu izvi zvavaita izvozvizvi hakusisina mutemo unovatendera kuti vapinde nekubuda kana kuti vabridge kana kuuraya mutemo kana kuti vaite zvavanoda. Hakusisina, zvinhu zvese zvinenge zvadhakwa, zvinenge zvaparara. Saka pane dambudziko guru chaizvo riripo rokuti zvinhu zvacho zvizoitika kana kuti zvizonaka zviri izvozvizvi panogona kutora nguva nemakore, panogona kutora mwaka nemazuva. Saka zanu iri panguva yakaoma kuti iite ma-reforms. President Chamisa and President vamwe vese ma-leaders ema-opposition party pakaoma zano iri kupatya. Pamuri kuda kuipinza apapa ndo pari kukonzera kuti itize iende kuda kunojamba ma-reforms, iende kunojamba even inzvenge even manhingi chaiwo nekupinda muwanhu chaiko. Zanu PF iri kuzviziva kuti yaiswa pachisindi ende ma-reforms kugadzirwa kwawo ndo kuparara kwezanu PF. Once ma-reforms agadzirwa nezanu PF yaparara. Saka utsotsi huyaka anditi military inenge yane mutemo here, yakushanda nemutemo, police inenge yakushanda nemutemo, judiciary inenge yakushanda nemutemo. Saka vanoita sei nzira dzacho, vanozvikunda sei, vanozvigona sei, vanozvifambisa sei, vangazvifambisa, vanozvikudza. Saka pakaipa, hapana kujeka, hapana kumira mushe, hapana kumira zvakanaka, hapana kumira mushe ba, hapana kumira mushe, hapana kumira mushe, panenge pasina kumira zvakanaka. Panenge pasina kutomira zvakanaka, panenge pasina kuchena. It's not easy. Hazvisi nyore kuti zviitike zvinhu izvozvo, hazvisi nyore, zvinenge zvisiri nyore, zvinenge zvisiri nyore kuzanu kuti ma-reforms ndo ari kupengerwa kane zano airi kutyaya, airi kutiza because dai zano ichiziva kuti iyo pachezvo haina dambudziko kana chikwereti kana mhosva, haina kana chimwe chinhu chayakapara kana ruwengo kana chii. Saka chainotya kuma-reforms chii, uye chainoda kuchinjira bumbiro romutemo, kuramba ichitonga nyika ichishonedzana, kusunga vanhu. Handiti kuona kuti vanhu vari kuramba idi 2030. Saka kana vanhu vachinzi vanhu vari kuida, vanhu vanotandanisirwa vachisungwa, vanhu vanomanikidzirwei, vanhu vanoshungurudzirwei munyika, kana 2030 yacho vanhu vachiifarira muchiti wakaiswa nenyika. Zvinongoratidza zvega kuti judiciary, vana malaba
vari kushandiswa iye Malaba ngaachienda kupenjeni mani, ngaachipa basa iro mani tsotsiro. So iko zvine apakaipa, saka ameno mareforms pane nyaya, ndo saka makanizwa kuti hondo itorina ZANU-PF inototi zvitori nani kuenda kutopinda musango kutorwa hondo than kuenda kumareforms. Ndo zvamunofanira kuziva maleaders izvozvo. Saka pakuda action kwete action ka kwete action ka yema election chete kana kuti yema reforms chete, pari kuda another action senyika nokuti one tikata kutamba inongofa yakarodha kuma reforms, yofa yakarodha futi kuma election, tozodini vanhu vanosvika pakuneta pakuretire fed up. So pari kudiwa another option, yeah, because zvatiri kuita zvese izvi ndo kana ZANU-PF iri kushandisa mataya kana kuti iri kushandisa army kana police or something, not kuti iri kushandisa police and something, hapana chinobuda.